Chichiru nagize welcome back pa click mashwa pa muzinda wenyadzi nagize muzinda wenyadzi nunge dzichipupu mukanyadzi zenzi bira dzidzi mbamidu mne ghost mumira nye dzidzi dzinge dzichinakidza. So if you are new to the channel and if you know unofara nyaya sezvo watoklika link kana kuti watongoona panga pakanyorwa tattoo wemberi vauya panapa uchida kutaura kuti chidyidyika, which means unodzifarira pane ka something unenge uchida kuunzwa kana kuona, please go hit the subscribe button ndikukumbisa nemweya mwari. So ndisinga waste time waitipinde muyedu. So tiri kuziva mukomano flying kick vanhu vari kutanga machallenge not vakawanda zvavo, but pane akatanga challenge ari one amenoti aifunga kuti ichasvika kupi. Anyway, vanhu vakatanga machallenge mushure jamasarowa bright birot flying kick yemhando yepamusorosoro yekuti yakasiya vanhu vese vakavhura muromo. So zvozoitika jamaster yake akazonokumbira regerero, akaregererwa akatoita interview, vakatanga kutobvunzana maquestions and stuff and stuff. So zvozoitika jamaster anomubvamira ipapo, abva aenda abva anomutengera hembe bhirioti. Ndikuti bhirioti anzani bright, anonzi bright. Ndina vanotengera bright hembe yabva nombomuti aregenbox kwela uchiti. So I have the videos right now, but don't forget to subscribe, like, comment and share. Handimbofina kukupe mavideos kana usina kusubscribe, handikutamba. But anyway, I want to show you my videos aya and then tell us what you think. Kuti is jamaster obviously he is doing the right thing and he is trying to mend his mistakes. So tell us what you think about the nyaya ma comment section. But iri nangu one thing that chandirongoti ndichoti I think kuruva mazhaba kunenge kunobhadhara ndichatomurowo zhaba pange ndimbo inonditengerawo smarts najamas. Anyway, mavideo acho aya ndizokuonai pavideo inotevera. Wese asina kusubscribe ndikukumbisa kuti ugare wasubscribe and ndikukumbira kuti munhu wese anoklika like button, go click the like button. Tinoona na 1000 malikes, so please go click the like button uzoonai pavideo inotevera. Mavideo acho ayo Yeah. We're taking off the socks. Bye bye Alaska. Hello. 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 Oh yeah, man, yeah. Ah. Muregerere mukomana vangu tadzo zvake zvinowanika mupemu fara mupetsa amozia bana bana tora yenu mwa. Oh okay papa, we have to go visit. Brito all the way from Alaska now in town. Brito. All the way from Alaska. Now in town. That's how it fits this way. A change. Uyo mkoma anavura to nani Gucci.
Yeah. From Alaska to town. So, in any of Shango and Rongo Faro Nasi, because Takara 1000 subscribers. So 3,000 subscribers, my manager. So, I'm now going to see a video. I'm going to show you how to join the fully kit. So, if you're a subscriber, please subscribe.